I'm back again. I know. I'm back again. Nyema Zimbabweans inondibata. And thank God kuti I managed to, like, actually I won't lie to you. Akataura nyaya Fifi. I'm sorry I was saying Titi because I got so confused. Guys, tese tikada kuzvitarisa generation yemunhu wese akazvarwa kuma 1980 notamatukiana nanafifara tese tine kana 14 12 years isi that aishirwa nehama dzedu o takazokumisira chingosvirwawo nemaboyfriends o takasvirwa because taida chikenini zvamunoita izvi. Guys, I will never lie to you. Kama is a bitch. I'm not saying I'm a perfect person, but one thing I love about myself, you know me, guys, I speak the truth. Munaona kana even face yangu, age comes with wisdom. Unotara chokwadi. But chendino shama yotatilicious yondo otanganiwe, because I have 5 people that I'm going to mention them with my name and with their names, and I don't give a shit what they're going to say about me. You understand? I'm going to start with you, Tatlicious. Hauzie kushara. Wakura nemboro. How dare you can mention anything to do with a girl child? You are not, no matter how you can put your plastic pussy, your plastic breast, you can never be a woman. You are a man. Just because people they entertain you, vachikusekerera, uchitaura rabishi, uchituka vanhu, uchita se, you are so boring and pathetic. Especially wao zvakoda wanyarira kuti shu. Wanyarira kuti sha. Vafara mromo. Hauna chaunokwanisa kutaura pamunhu iwewe. Chii chaunoziva panyaya yenhumbi iwewe. Ini ndakuya pano kuzotuka munhu, but Tatlicious uri mbwa. And you know me. Ini Cookie the Lioness. Uniyazondiziva kuti ndokwana. You want battle with me? Kana matinji unawo herewe. Anodonzeka chirudzi nechiplastic chako chenyini chiya. Anobatika papi tikada kuti tikutumire muchongo wamatinji izvozvo. Stay in your lane. We respected you kuti wakazviti uri transvestile or whatever bullshit you call it, or them, they, he, they, I don't know. I'm not trying to be like gender bias or whatever, but don't try me. Especially wewe. Pandaka kunzwa nezuro chara nyaya kuti hey, kofifane numbu. Okay, if it was something that was private, guys, let's speak the reality. How come pakatobuda picture munhu akatopoza nenumbu yake? That means she wants a baby. That means she's okay with it. Then all of a sudden we, just because takavenga maititi, she must be bashed. First yakatanga iri nyaya yemask kunze yasvirirwei asina pono ndiani istinadzwedzi, but just because zeda dzina kubuda iyo mask yake yanga yakatonaka because ndakatoitsvaga obhalik lava yayo ndakaishaya. Saka please, let's stop this. Do you understand why? But no, Cookie, how come you are no longer on social media these days and this and that? What do I want to come and do? Guys, my son is my best friend. My daughter Tanaka, she's my best friend. I don't joke with them. Why will I want to be here with things that they are not even irrelevant? I'm having my watermelon juice. Ndakadzizira juice saka zvinhu ndakatengerwa last year. No, this year my daughter bought a blender for me. Saka ndinoita watermelon spicy chili juice whatever. Meaning ngeni ma lemon ine piri ine watermelon and mampa what I don't know. There's so many things I've learned. I'm not saying ndimtraining. Ndosaka ndachigara nchitaura kuti kana pane munhu ndakatadzira, knowing or unknowingly, I'm sorry. There is no benefit I'll ever get from hating you or you hating me. I'm sorry. Kana ndakakutuka, maybe waitira uda kunditsura,
andisive. Guys, I'm becoming so fat. That one my Sam. Ndukufara say kuti ndasimba. Because I never thought in my life kuti ndinosimba to this an extent kuti ndinoita ndane Sam. Let's ndaiseka nemurume wangu, you know my husband. Ndikatomti na baby. Ndane mazamu. And he was just laughing at me. I don't talk about my love life. I don't talk about my marriage. I don't talk about anything. But iwewe Sabina, I want to correct you something. Panetara newe, naitamba newe. Because iwewe kana uda kutaura, zvawakazotaura uchitanza proof yekuti ndakaupa kuti record. Yes, I told you, come on, record. If it comes to Nubu, yes, I hate her. Because she tried to destroy my home. But do you remember you couldn't show when we were in the kitchen for 2 hours before we came out of the kitchen and started recording me on my own? So where were the other people? You understand? I don't show me, I don't show my husband, I don't show anybody. The only person I post usually is my child. I am so happy. And I'm not happy because I'm still married. Because in mruma utangoneta na 6 months. Imi mamwenyu munofunga kuti since 2023 to today and then mruma we've always been okay. Vanondonetsana ndozvandotaura kuti munobatirira zvinhu zvamusingaziye and you just want to cause more problem. The only thing I've learned because no, if I keep posting my husband, it's going to cost me more problems. Let me stop posting my husband and act like as if I'm single. He's in work, I'm here. We talk. We do what we do. But after that, everything after that is none of your business. It's my life. It's what I chose. You understand? Fuck. I was doing barbecue yesterday. I didn't realize so kurova kwangu akusiko kuti ndinorambidzwa nadziva kana kuti ndine munhu anondirambidza kana ndinoitwa say no. And after that story andakudza inyaya yemwana wa Felistas E. The other thing is inini, honestly, I lost people that I thought they loved me, but I lost them because of my love and my likes. They used my weakness, vakandishandisa, vakaita zvavanoda neni, just because they wanted to be relevant. Vachitora masters. But ndaivada nemoyo wangu. And you know who those people are. I was so hurt and heartbroken. I don't even have one friend. I don't talk to no one. The only person I talk to is Dudu. Who else? Look at me. As popular as I am, I'm even thinking, who do I talk to? I talk to Dudu. I know I talk to my kids, especially my son is my best friend. I don't even remember. I'm sorry, I don't even remember. Because of all this bullshit, yatinoitana panapa, yekuda kuratidzana kuti who is who. Ndakakanganisira ushamwari wangu inini, just because of my love and my likes. Do you know there's a time where I was in hospital? For 3 months, I was so sick. And nobody knew. The only person who knew was my son. I even spent my birthday in hospital. Ndikatozobuda end of June. Sika uchitondo noto simba udai. Nditobaiwa ma injections ekuti ndichonzi ndidye. Ndifute. Because ndikasadya ndikasafuta. Ndikonofa. But who was there for me? Nobody. Who did I tell? No one. Because I don't trust nobody. Saka imagine with mangwana also ngonzi kukafa amkwanisa nipa maru wangu ndiri mpenyu. Then one day makuda utotera tanzi RIP Cookie muchisa mapicture yangu ndokumukira ichipoko atina ukama. If you know people vane utsinye,
people who are mean are the people vakauya kuEurope kunoko. Inini I was one of the luckiest child because ndakauya kuEurope kunoko ndine 9 years. Ndikambodzokera kumba ndasodzoka. Ava vemasiwo esa, ava vemapepa, ava vekuunzwa nehama, hapana munhu waunondiudza anogara kuisland kunoko ane moyo wakanaka. Vane hutsinye. And the minute yakauya Zuckerberg, they will sell you to the devil. They don't need to think twice. Vakatoudzwa kunzi nen'anga yavo, I'm looking for body. Vantu okay, no problem. Takutopinda apa. Vanhu kunoko vane hutsinye. Vanhu vekunoko vane hutsinye. Hama dzangu musambofa makanyeperwa. Amunoti mashift here chinovadaro. Hakuna munhu waunombofa wakabelieve anogara kuUK, kuAmerica kana kunoko island kunoko. Ane moyo wakanaka. Vanhu kunoko vane hutsinye. All they want to hear is, are you down? Are you down? I was in hospital for 3 months. Nobody fucking know. Because I wouldn't tell anybody. Why would I even say it? Yet I know the first thing, she's gonna take my picture and my videos and say, oh, she's sick. Everybody on this platform knew kuti Cookie, anonwa doro, but farire kudya. I don't have a kidney problem. I don't have a liver problem. I just had something to do with my gastric. Saka ndinofana kutofoswa kutodya. Ndandiri pamachubu ndichitofeedwa mukaka. Ndisaka ndasimba kudai. And thank God I'm glowing. Even nekusimba kwangu ikoko. And still, ndichindakanaka futi. Unlike some other people. Saka ndichori bo. Ndofana kutobaiwa ma injection every day ndinosvibaya mudumbu. Kuti ndinzwe nzara. Because ndikasadya ndinomuka ndakafa. But who was there for me? No, fuck all. Vanhu muEurope vane hutsinye. The last time I've ever felt love in my life was when I was in Africa. Vanhu kunoko vane hutsinye. Hama dzangu. Usambofoka funga kuti ukaenda muEurope unodiwa. Vanokuita bhora. Vanokuita cake. I was heartbroken. I thought I was going to die. But God loves me. And my ancestors, you know, they always protect me. Saka zvese zvekunzwa vanhu vachidedzera kuti pwi Tatlicious is miserable. Ukaona vanhu vese, ukaona munhu wekuEurope achituka munhu ari kuAfrica, ziva kuti munhu ari miserable. Because how can you say kuti une life yakanaka yet uri kutuka munhu ari kuAfrica? Do you get me, guys? Who wants to be added? Unotuka munhu ari kuAfrica iwo charo twakakwira ndege. Who wants to be added? People are very wicked. Here in Ireland, here in America, here in England. Ada. Usambofoka zvinyepera kuti neshamwari unonyeperwa. Enda pa unoza munhu achari kutuka hana kana chaanacho. Iwo uri kuta Africa utori better because une land. Kuno kungobhadhara mabhiri netumba twedu twatinato. Kungobhadhara mabhiri. Funga kuti imba yangu inoi unobhadhara 1,500 a month. Unenge watambira mari. I don't know why I can't add you. Maybe this one will do. I'm allowed to add like 2 people or 3. Who wants to be added? I don't know what's going on. It's saying adding. But who wants you back? No, I'm here. No, I'll add you, but I don't. Okay, yeah, keep. What's wrong with my adding button? Audience. Am I supposed to put it on audience or request? Let me try again. I just couldn't accept button, but I remember adding someone last time. Do you remember, guys? Maybe you should just keep trying. Or maybe, but are you my friend? Because some of you, if you are my followers and you're not my friend, you're not gonna go ramba. Let me try again.
Oh, okay, it's saying now accept. Miraton, you're not gonna accept her. Yeah. Vanhu vekuroba neutsinye hamunoti chando here chi handina chamwarini chamwari yangu mwana wangu ndiye munondotara naye nyange ndikabhekana nyange ndikarwara ndikuudza ndandiri muhospital for this 3 months munhu aingoziva chete mwana wangu ende handakanamboya nchiti zviti bufu pano handidi mienzeni vanhu vanonetsa ende akuona ipapa anenge apedza ipapa bhatisati ndazomuona ende haasi kuita ari kurwara maiwe zvadini nganjani akuwedzera yange ichimboti accept no share broadcast hold on let me see excuse me connection failed I don't know what's wrong maybe ukaramba uchitry zvinogona kufamba zvakaoma namunza ndakasangana nadzo zvakaoma namunza ndakasangana nadzo ndakadzidza kuti never in my life will I ever trust anyone ndisaka muchiona kuti zvimwe zvinhu unogona kuvenga vanhu I'm not saying I'm perfect guys you know me I used to come here ndichituka this and ndichituka ningi ndichitida iso but unozozvibvunza wega kuti is it worth it you understand unovenga munhu 2 years okay what then you wake up one day and like to be honest I don't have no grudge with anyone zvekutoti iye Felicitas ari kutukirwa mwana wake uyu I'm not trying to be like a slick or whatever but because of what is coming from deep down in my heart I will even say Feli kana takamboitana problem I'm sorry whether she takes that apology or not I don't care but at least I knocked her freed my heart kana ndakatadzira kana madam boss kana ndakambokutukai madam boss I'm sorry and I move on with my life me saying that I'm sorry I'm not trying to be a bigger person I'm trying to free my mind I'm trying to keep my sanity in a proper way you understand it doesn't mean kuti zvichandipa mari vamwe vanobva vati how dare you ungati apologize kuna ningi yeah it's those egocentric maniac but at the end of the day it does not pay ini ndine zvandakaona zvakawanda and hazvina kana zvakandibhadhara kana kawanda let me try and add someone munhu akabvuma kuedeka then I'll know that my phone does not have a problem you don't have to show your face I just want to know if it sees my phone or there's something wrong unovenga munhu kusvika rini ndosaka ndataura kuti vamwe vanhu vanofunga kuti pavanopfugama vachinamata iye munhu ane madhimoni ake ari kuanswa namwari no Miraton dakunoti inobvuma here I just want to see kuti inobvuma here don't show your face you see guys there's something wrong with this hi sweetheart Hi, I'm sorry Kitty, don't how show are your you? face I just wanted to see is it my fault that I can't aid someone Oh, thank you. I just wanted to say to you that, it's we know you've been very quiet, but there's one thing that you also need to know. You still got some followers that follows you, followers that wants to hear from you. And I was thinking that if you could come back on the platform, not shouting at anybody, but educating us Zimbabweans as what you went through, the kind of sickness you went through, how we can also prevent it ourselves. What can we eat when we're struggling to eat? Because as for myself, I've got my own daughter that struggles to eat a lot, and I understand what you're talking about. And for educating, there are so many Zimbabweans who do not know that. But if they hear it from somebody like you who's gone through it, they yeah begin to understand, and you can actually save lives than what you were before. You still got us. We still love you. And one thing that I need to tell you, even though long back you would maybe shout, somebody would have provoked you, there was yeah always something good
before you leave the platform or the life, there was always something good that you will leave somebody with. And that's the cookie we need. We need Okay. that cookie that boosts us women to say, okay, fine, I've gone through hell and I've come back. What can I Okay. do? This is what I'm Okay. doing. That's Okay. what we want, Cookie. We want you back. Okay. Thank you so much, my sister. I thought like, because I felt as if like I wronged so many people. So I didn't know how to come back to this platform. So sometimes I feel like me just being quiet, it will solve problems. But I didn't know that there were people like you who still need me. Vanokwanisa kutondinzwisisawo kutoti munhu wenyama. Like inini ndogona kutadza and I can forgive. Ndogona kurohwa nehana ndichiitwa something, then I will take it far far far. Bandarara ndinogona kutozozvimuka ndozvibvunza kuti but who am I? If God can forgive all my sins, who am I not to forgive? You understand? So inini kutonzwa kwamuri, so ndinotofara because I didn't even know there were people like you vachiri kutodawo nezvangu. You There are understand? It does people who that love nyaya you. pipi yangondibhowa kuti why will people go through all these things ekuti vanoda kutoita mbiri nezita rekunzi mwana ivo vakatanga kutorarwa vane 10 kana kuti vane 12. I'm not saying like in a nasty way, but in a set yekuti vaitozviziva zvavaita. Ko mwana wake ane 21, you know. I think the best is that if you're coming back to us, surround yourself with people that build you. Don't surround yourself with people that have got drama. Be positive, bring things that are positive, not to break someone else's heart, because I think that's what you got scared of. You've offended people, you've hurt people's hearts, but we are all humans at the end of the day. And if you have hurt me and I see you on another platform preaching onto somebody to change their lives, or being positive, my heart will melt, because I'll say, oh wow, this woman has I'm really going to make me changed. cry. You know what I mean? So come back. You have got a very good voice. You have a voice that people's hears. One person that hates you doesn't mean the whole world hates you. You can't be sticking on yourself by yourself just with your daughter or your son. There are people that loves you, that still got a good heart, that can still build you, and you have a positive life, and you still keep on growing and healing with whatever you're going through. There's also probably a community that is going through what you went through, and for you to find that community, sweetheart, Oh you my have to God. come out. You have to come out for you to find that community, love. You're all stuck on your own. You're on your own. You need other people, love. I'm sorry to make you cry, but there Oh are my people God. who you don't even know that still says, where is Cookie? I think I saw somewhere there was a post again where there was a woman who said those words, where is Cookie? Where is Cookie? People keep on asking about you. Where are you? Why are you hiding? I'm You not have you hiding. have I crossed the just, bridge. Listen I to just, me. You I have just couldn't crossed take it. it anymore. You've And already there was a crossed time it. where I was so sick, but ukangoudza munhu turi kurwara, they just start saying different type of thing. And I I went know. through hell. I went through hell. You are I was in loved. hospital for 3 months and I had nobody. But I just kept on saying, God, you know me, you know me, you know me. I couldn't walk. I was pushed in a wheelchair for 2 months and I went through hell. Oh, I Would you thank believe God it that if I'm I tell alive. you? Would you believe it if I tell you that what you're saying, I also went through it. I fall on the stairs while I was at work, and I I, also I, pushed a I still wheelchair. thank God that I'm alive because this is the second time. Because do you remember when I had the hemorrhage where I was bleeding for 2 years Yes, non-stop? Then God saved me. Who bleeds and lose blood every day, but you don't die? I But this understand. And this God time loves you. God it was loves a you. waking up call. I was like, that's why ndakagara zvangu pamvura paya ndichitoti I can't believe I'm here because I thought I would never see this again. That's why I always say my son is my best friend. He was there for me. He will come, he will help me to bath. I couldn't even move. Yes. I had no friend. That's why I said don't.
Don't let people in Europe tell you nonsense. Vanokunyepera kuti shamwari dzako. Nobody loves anybody here. They I just want to know. benefit something. My son, they're in the gay son. This does the Come back to us, Cookie. We need you. We need a cookie that builds. And like I told you before when you used to come out, even if you did your drama, at the end of the day, there's something I picked up on you when you used to say, "Me, I'm my diva." You would say the next day when you come back, you will say sorry. I'm You not crying always because used to I'm come sad. back and say sorry. You I'm not always used to crying come because back. I'm sad, guys. I'm sorry. I'm crying because I was saved. You were saved. No, I'm crying because I was saved. People And still want came you. out in that someone. No, that's when I learned lessons. Who to talk to, who to trust, who to believe. That's why you always hear me say, my son is my best friend. And Yes. I had the post. You know that picture you saw me and the poster, Nakapeka red. That's my Mm, first picture in a long time. I usually don't post myself. I always post my son because my son is my buddy. yes. Um, No, come back to us. Sit down even with your son and speak to him. Say, "Son, my people needs me. What should I do? What kind of content should I bring? Bring that to us. Take your Aiwa, but time." mwana wangu anga akanditi because I think he always heard me like unoziva zviro kuti aingondinzwa chingoshauda ndichiita sei. Yes. Yeah, akanditi, mom, I don't want to see you on Facebook because of what Mm, we went through these 3 months and stuff. mm, Ndikatomda, okay, what should I do? She goes, no, just chill, calm down, just leave it like that. But I'm going to see her. Then I can just easily, like, because he bought me an iPhone for the first time. I'm not yes. trying to brag. But he Oh, happened. sweet. Yeah. But because I'm used to, Android. So yeah, he Yes. bought me, that's why I said I'm not trying to brag. So he bought me an iPhone. Mhm. Then, so he monitors, like, since I came out from the hospital. I'm in Yes. my Itaka. I Yes. don't know to find my phone or what. Yes. So Yeah. I No. feel very, my mom is in the house. My mom is there. My mom end up check up here because I still have to go for checkup go hospital. You get Yeah. me? Yes, I And do. I'm so blessed to have a son like that. You are I'm not saying blessed. like he's so special among all my children. Guys, don't get it wrong. But upon like vana munopuwa, but pane mwana ungoita zvimwe zvinhu zvezvevakoma, you understand me? Mm. Yeah, sis, you understand? So what you're saying is I have to come back. That's what touched me. That's why I was crying. Because Come I thought back I was and gonna come die. back branded. Come back a new brand, right? We don't want the cookie that would shout. We want a cookie, a branded cookie, a cookie that will tell us, that will educate us. Guys, this is what I went through. This is what I did. This is what I've been doing. A brand new cookie, you know? And I'm sure probably there will be women who are out there who are willing to come and say, "Cookie, I've got a testimony. This also happened to me, but I thank God today I am still alive. I thank God that things are going on well for me." You I, can I, be I never that. thought I was gonna be alive. Shame. You can be that, Cookie. You can be that. Nobody needs to judge you because there's a lot of followers that liked to listen to you and they just felt lost because you're no longer there. Because you see it even on another live, on anybody's live. Where is Cookie? Can anybody tell us? Nobody knows where you are. Maybe probably we were ready to go and confront Nyarazo to say, "Did you bury her by herself and you didn't tell us?" Huh? Something like that, you see? So, my sister, come back. Mama, tell me I love you too. And okay, sorry, I need to answer somebody if that's his really account. Zim trendy, it's trending tea. She needs I to don't come know. up. I don't know why you were giving the wrong information. If you really look at that video you posted on YouTube that I saw today, I don't mind because all of us we are looking for money and stuff. But get things straight. I was not trying to attack anybody. I had a conversation with the lady for 3 hours, but she only gave you something for 45 or 30 minutes. If she really wants to tarnish my image, as in like I'm talking about Samira, let her give you the 3 hours I was talking to.
Okay? We were talking for 3 hours. Tell her to give you. I don't mind what you do. Well done. But listen, like I said, ndakapotsa ndafa saka handina nguva yedhirama nemunhu chandoda kurarama upenyu hwangu. But pane pandaona pamanyora ndizive muri wakoma, muri hanzvadzi, muri sisi, handizive. But get your facts straight and don't say kuti zvamanyora muchida kuti vanhu vaite maviewers enyu. Please go back to Sabina Nyasokudzei kuti akupei 3 hours dzandakataura naye kuti ndaitotaura naye here. Ndakatoramba video yaakaita neshamwari yangu mumba mangu muno. Ndikati no zvemakuhwa ina handidi. Akatanga kundipusha akandipusha achinyanya kundibvunza. She's the one who started saying, but you and Nubu, unoziva Nubu ndiye akadai so. Let her tell you the truth. If she really wants to tell you the truth, she will. But I don't hold anything against her, okay? But you also get your facts straight, okay? Thank you. I sis, I'm sorry. No, it's okay. It's okay. No, honestly, Cookie, come back. Come back with a bang. Come back a different person. Brand yourself. And one thing that I'll tell you, Cookie, is that whenever people say anything that is bad, what I want you is that I want you to turn your antennas off. Turn them off. Make it like you can't hear it. Don't Okay. reply. I Don't think answer. there's someone with us here. Do you want to say hello first? Hi, Cookie. Hi, Cola. Comment Hi. section. Say. Hi. Yeah, so basically, it's not me, Cookie. I Oh, know what asipani is munhu trending. anenge Mira unzwe. Inini I'm new ku YouTube and then posta once a week, my weekly roundup. It's not me. Kuna na Zim Flea. Kuna imwe inonzi Zim trending something. Inini ndiri Zim trending tea. And I last posted ku YouTube 7 days ago because I post weekly. Okay. So it's not me, sis. Okay, no. That's why Yeah. munoona ndauya and I humbled myself and ndakangoti Yeah. musanyeperwe kana muchida nyaya yacho ndaikwanisa kungokudza ini nemuromo wangu. Aiwa ndizirini zvangu inini pandoposta zvandoposta kuyoutube ka and I'm actually new there inenge iri weekly roundup yezvinhu zvandiye ndaposta kufacebook saka and hazvinei nemakuhwa in that way. It's just like now unenge uchiita live maybe watrenda warira ndobva ndangoti on Tuesday this is what happened, so handipinde personal like that. I just give whatever I've seen. And I'm you not about that life. How come I am not about that life. all my two beautiful callers right now they have beautiful voices? Oh. England. Voice British. aiwa ndiri geto yutu wekufiyo Aiwa kana no ini ndinokuti kumfawozi aiwa voice yenyu ndizo unonyepa pamatara kachirungu ikengaya ndatodedera kandikandakutaura nemaminista takusuwa. You know, one of your last lives when you were in your live element, I'll never forget, ranga riri birthday rako ugochinja madress tagochila newe. You know, hi Marie, how are you? I think I was still in my 30s that wanderimiko. It's a couple of years now. You've been gone for a minute. You mean pane imwe live so wakachinja madress wakati wati after ndaita birthday rangu naKefile my friend in Belfast. No, irorongo usina kuita na Kefile. So it's been probably 3 years or 2 years. Aiwa pandakachinja madress so much I remember. That time good time when I think I was like 56 years. Then now I'm turning 42. Oh my gosh. Yeah. It's been long. So come back and you focus on positive people. Some of me, even me, I went through it the last week with TikTok and I can go block you don't paint in a different way. And you see like now, but I'm not about that life. And so, I really appreciate you coming up because because I mean you know that thing God, should I just close this? Should I just delete everything, all my apps? Because sometimes, do I live for people or do I live for who? But but you know, only because
And a lot of people have a lot of comments to make, misconceptions, and no matter how much you try to say, they don't care. So what you do, you block those people and focus on those that love you. Thank you so much, my sister. Thank you. All right, you, my darling. I love you lots. I love you welcome too. back. Thank you. No, muchazongondona once in a while chimbotaura. Ndichangotanga slow kana ndangoona chinhu chinenge chingo Saka uchibika jalofu uchita say those things waimuvhura malive so what ndakutobika tisi tichafanedzane zvichingonakidza so tomorrow I think I might ndichambobvunzawo dedi kuti vada jalofu racho here handii jalofu vakati vada jalofu nomboribikawo futi mangwana. But if not tomorrow, I might cook it on Friday. All right. But definitely, I will make sure I will do live for that. Thank you, my so sister. much. Mwah, mwah. All right, sweetie. Bless you, darling. Who wants to be added, guys? We're just talking. We're just enjoying ourselves, guys. Let's just talk. There's no fighting. There's nothing. Azina mama, mommy, ma, nighty. I love you, Cookie. I love you too, my sister. Thank you so much. Ndinombochemao, ndiri munhu wenyama. Like I said, I went through a lot. Nobody knew. That's the reason why now my circle is like this. I can tell you that I can have like maybe 1 or 2 people that I trust. Because I've added like 2 people here to trust. We've been through a lot, guys. We are human. I've missed you guys. I swear, I've really missed you. But sorry. Answer my call. I am trying. Let me try to add you. Do you remember I added someone? How come Zim and Eda one? Ananzani? Mama Tammy. Okay, try and add me again. And the other person who was trying to add me again. Then let's see. Because I'm trying. I swear, do you remember, guys? I added someone and look, I'm just from talking to Zim World. So I don't know what's going on. Mama something. You know, she wants Mama what? Can't find you. How come if I add anyone, guys, I'm just gonna add someone randomly. Oh, okay, let me try. Let me try Linda. Linda, I'm adding you now. Let's see. Let me see if it works. I swear, Linda. How come? What's wrong with my phone? But how come some people can just add me? I'm not sure what you can do here, fine. I can't Linda, Linda, add me. Try and add me again. Naima komana. Naima face of only mbovunza something. Hanzi naiwe Cookie. Wadzoka. Guys, hold on, I want to hold this. Guys, pane munhu anonzi Magi Gadzingwa. Hanzi ko Cookie. Wadzoka wachembera kudai. Cookie. Yaive simbi. Naima inana. Ndimbokuvunza one thing. First of all, kuchembera cheko munonyaso kuziva here. Let me remove my glasses for a minute. Maybe you are blind.
Baby, age comes with wisdom. Okay? 1. And 2, this kuchembera kwaunotaura kuri kunzi nhasi ndafa. Maiwe angangori ne42 years old afa ari mwana mudiki. Dai ndandine 40 zvezviso ndisina kuroorwa. Maiwe ratochembero risina murume. Baby girl, I don't know which world you come from, but using a word of chembera, you don't know parinofita. Maybe if you say matured, I understand you. Saka wakanditarisa iwewe. You look like someone who's around 30, 45. How do you compare me to your mom, who's like at least maybe 75 years old? Kuchembera unokuziya, baby. With this skin that I have, go and find God. And next time when you have nothing to say, don't comment at all. God bless you. Sorry guys, where were we? Naimi. You know people are very funny. Hans Wadzoka wa Chembera. Oh, you see? I told you there's nothing wrong with my phone. Hi. Zirize? Ndiri right, Murise. Ndiri for long time. I know. Naimi manzwa comment yataurwa here naye. Hans Wadzoka wa Chembera. Ndikatoda iti kana ndakachembera inini. Ndikapa now. Fari mwana mdiki. Ndisina udai. So say my woman chembera. How do you call 42 an old woman? Vanokuziva zvakanaka inde kuna matraisi song kuti dai matosvika 100 years imbwa dzatanga pano. Thank you so much. Thank you. Uri kuziva ndakufa kuti ndina matraisi wangu anozviziva here vana? I might not remember, but I remember your voice. Remember PE? Are you serious? Elizabeth. Eh. Ah. Unonyepa. Ndichikunesa siku nesikati. Ndai ndichirwara. Wow. Hakuna munhu akaita sewe ndokuda zvisingaite mukoma wangu. And I know our life, laugh your wife, never. Why got a show that? Ah, makoma ndokuitira ichiko ndoita senemi. Yango kumirira pamakati muchauya kuno kusauti tichikwanisa tadzingo. Takarambira kuno. No, I came before, but I think maybe there was a miscommunication because ndakatouya too. Ai. I swear, ndakatanga ndauya ku Johannesburg ndikazoenda ku Cape Town, ndikazoka pindi ndikatoenda ku Durban, ndikazoenda ku Cape Town. Ndikajambiwa. Aiwa ndinangokujamba hana babangu ndofika namtu panyumba ndinangokujamba badakuzeba aiwa maybe ani mnozi ainotaurwa nevarungu there was a clerical error. But as long muri wapenyu muri right. Hold on. Hello. Hi, Kuti, how are you? Ndiri right muri say. Ndiri born ndikuzama kutiza camera ndizoti ndoita sei ndikubasa but ndoda kuti Oh, aiwa, you mean muri kutiza camera? Aiwa ndikuzama kubuda neface cause ndiri pashift. Oh, anditi muno okay, phone yenyu makaisa so here kama makaidai because ani muno pressa here paka panenge rini paya. Ndikubasa saka mirai ndione kuti ndinoita sei chimbotaura ine vamwe ndichimbozama kugadzirisa. Oh, okay, rega ndingotaura neava. Naiwe mulimi wangu. Ndakatouya South Africa twice. Makatoya mukandikangana sisi wangu. Kawana, zvisina kudaro. Pandaona makategwa naSimai Kunda because I always call Simai Kunda. Ndikati sisi wangu adzoka palive. Aiwa, but uona Simai Kunda vangondijumbawo, but if you look at it here, I wasn't even on live. That was a WhatsApp call between her and a friend, and I just jumped in. And Mariah zona mega ina sambonyoro on the live or Facebook. But vakagona zvisingaiti mufungeni.
Oh, ndakabva ndati aiwa ndakutomoka boys yangu. Ndakutomoka boys vangu. zviri kuramba saka ndongoramba ndakadai. Zviri kuramba. Ndangoisa dhayari handisi kuziva masettings edu echikoro tiri vashomoka vaiteirawo maticha nemarekeni. Sisi Michael, ndakanga ndakaonda kuonda nokuziya ndobva ndaita nhumbu rigokura zamo kudai vanhu vachiti handisi kurema here paharara asikureonezamo here iwe rakakura kudai but manje rangu ini nderemapiritsi because ndinofanira kuzvibaya mainjection every night kuitira kuti handakunze ondachara paipe mumahosi nanzwa ndine chirwere chandinacho chemudumbu saka ndofanira kutozvibaya mainjection saka manje ka pakuzvibaya manje iwe zamu rinoita kuti bhuju iye ndane zamu zamu iri kana anori rikasazotaura zvinhu zvisiri zvomurume wangu anondiuraya kana anoribata zamu irona anongoti nhai mwaiwe rakurema Run your weight now. Apa unozwa ndagara kandizvizdusha zvangu but now ndanyaso simba zvekutoti kana hembe dzangu chaidzo ka ndakutotenga hembe dzemunhu uye akanyaso simba Saka chiunzeka dzamanga makaonda. Tochadzanei hold on chipai kamunin'ina dzamanga makaonda kanipfeke ndiri pano pajosa ndichingoti sisi yangu. Hello? Ndati ndinoda kuchinja wardrobe here. Mopa ukavanin'ina. Aiwa kana hembe ndo dzandingambofa ndakanyima munhu. Handasimba. Yekuzoona kuti masimba zvekuti kokunaka. Ndasimba. Skini inyaya yekuti ndakambo hold on. Caller number 2 madzoka yaramba pasuri kundinzwa yaramba here yevideo ndofunga iri kuramba but rega ndingoodha 2 cents changu chakudhaivheta inhu kutopic yenyu because hande ndiri kuida platform kuki unoziva sometimes tinonyarara tiri vanhu vasiri vekupindira nyaya dzesocial media but honestly ndoda kutaura nenyaya yemwana uyu mwana wamaiteti uyu vanonzani uyu mwana wekunzi aita mimba uyu mwana aita mbiri kuita mbiri because she has been given the fruit of the womb. Vangani vedu vanhu vatakaenda navo vamwe takaenda navo kuchikoro mauniform akusungwa nemabhandi vane nhumbu vachinyora form 4. Vane vana vavo vari kuvachengeta nhasi. Chashamisira chii nhaini kuti mwana wavo wamaititi anzi aita nhumbu. MaZimbabweans akakwana here upstairs. Ndozvachoka zvakanditsamwisa zvakazondiunza pafacebook haunzwe caller number 1 ari kutondiseka akati leva pasina nyaya Sabina nenyaya Fifi kusina kuya pano handiti caller number 1 I've not seen you inini once I've not seen you for a long while anyway okay I don't know hangu ini ndiri munhu anotya Mwari anoziva Mwari ini am born again Christian handizvirovi dundundu kasi kuti Mwari ndinovaziva ende upenyu ndinohuziva vedu weka vanhu ngavaseke zvinosekesa kasi kuti hanzi mwana aita mimba kuzadza social media nokuno mwana uyu has been bullied before ini yechibhali club achiya iko zvino she's been bullied nechembere chembere dzagumhana vana Ketina kubhula mwana unana Tetelicious what for ini ndakangozviona hangu pana Tetelicious kana Kete akazvitaura hangu ini handazviona ndakatongozvionawo paYouTube ndichitobva kuhospital like you remember ndakudze kuti nditori necondition dzangu dzandine nditori nadzo saka ndaitobva kuhospital nditori murikini mutext ndikatoona kunze aiwa Kete akazvitaura Kete was on TikTok all day achitoimba caller number 2 just 1 second I'm not trying to cut you mati caller number 1 ndokumbira ungotaura 2 seconds ndobva ndaenda ndoziva kuti mafanira kudzokera basa sorry ako caller number 2 I'm not trying to cut you no it's okay nyaya yemwana yekuva nenhumbu inofadza sesu vabereki inini ndakaita mwana Sikuki ndava ne25 years my friends vakaita nhumbu vane magrade 7 ndine 2 mafriends vasina form 1 vava nenhumbu grade 7
Pandakaita nhumbu, it was my mom's birthday. Vakaridza mhere kuchema. Kuti ndakutonziwo mbuya. Ndatotonziwo mbuya. Vakafara zvisingaiti kuzvara kwemwana kunonakidza because ukaenda kumaswe vanhu vanenge vakazara pano nekwa mutoko vachifambira nyaya dzevana idzi. Saka ukatoona zvako wako mwana atongoitawo mwana inyasha redu ngatiti makorokoto isu tinofara izvi because kune vasitorina mbereko vakadya zvese vakaita zvese but mwana akatoramba. Saka zvekuti auya nekumitiswa auya nemuchato auya nei zvotoda nevana hope because I understand. Thank you so much. All right, take care. I will send you on Monday. Thank you. You don't need to go kufonra sir. All right, baby. Bye. Monday mnosha ndudonedza. Anonzi ani Sherin Sibanda. Ndiye here? Ndini. Saka ndudonedza pande upi manje? Awufaso zvidonedza wega here. Achidonedza munasire caller number 2 ndichirudanzwa nezvake. Donedza ise anogona kuexita ega. Aiwa ingozi exita wega iwe unogona kutozvibvisa wega boss ndiri kutya ndikangopressa munhu 1 panapa ndakuluza caller wangu number 2 necaller number 3 Cookie. Hi sweetheart, how are you? Caller number 3. Sorry, I'm good. Sorry, I'm not trying to be rude with caller number 3 nachingoti atanga neari kuteerera and the one. It's okay. I mean kuti inini ndiro kupiwa time yokutaura kana kuti maybe pane someone anoda kutaura first. No, caller number 2 handiti tanga tiri pakati penyaya here but tanga tambopa first one saka ndambotarida kuningirika vada kutaurawo zvavo because vamwe vanenge vasina time yekuda kuramba vachigara paFacebook you know. So caller number 2 we can actually taura Okay. Taurai zvenyu. Okay, no, inini hangu, honestly, Cookie, I'm not one to come on social media and put up my opinions. But tine dambudziko as Zimbabweans. Like when I was speaking, I was reading comment of someone saying that you cannot control people's opinions and stuff like. Who has given you a right to put your opinion on private life? Because what is being done kuna MyTT is 100% bullying. As much as people are saying that MyTT used to bully other people, but they will use chironda chakare vachiramba vachingomutsirira chironda just because MyTT did this. MyTT arikunzi akaseka vana vevamwe vanhu saka other people are laughing and most of these people vari kuita kuti vanhu vanenge vana Ketina nana Tetelicious varambe vachiita zvavari kuita is because they have support. Saka unozvibvunza kuti inyika rudzi but zvimwe zvacho munoziva kuti chii zvinozondinetsa handiti. It's just like inini hangu inini fairly I think ndaitsura shamwari yangu yekukoko. Everybody know who she is. Ndisomda fairly wako uyu relationship yenyu ini ndarota musina kugarikana zvakanaka muchazonetsana. Then MyTT obva vangoitoka kakaskiti kekungondiitira live yekuti njuzu yemaswedge what. Do you know, it only took me maybe a year or so. But after that, ndakabvunza ndikati, do you know kuti kuramba kuchivenga munhu kunorwadza iwewe kupfuura munhu uri kuvenga? Because iwe ndochashare sleepless night. Iwe ndochashare peace. Iwe ndochashare zvakawanda. There's a day I said to myself, you know what? I know I'm ndisi munhu mutsvene, but I forgive everybody. I don't know who's gonna forgive me, but I forgive MyTT. I know what she said is because of what I did, but at the end of the day, I was a winner because ndakatoziva friendship yanga iri yekutemu. But inenge uzo shamwari yangu ikangonoudzwa best friend yayo kuti anzi munhu ane jealousy yekuti tikuwirirana ndikati ndezvekutemu. But now even zvangu zvekutemu zvacho it now escalated so much that now andichaziva kuti zvichiri zvekutamba here kana kuti indi akambofunga sometimes vari kuita maskits nenyaya love nemalikes. I don't know anything anymore because ruvengo rwacho ranyanya, but the only thing in each chandakavenga, you can insult me but don't insult my children. Yeah. Saka pataurwa nyaya fifi ndabhoikana naTatilicious ndikamuudza ndikati no, automboziya kana kuti mwana anozvarwa sei.
So just shut up. Auna chibereko, auna ma ovary. You don't know what it feels to have a child. So just shut up. That's why I was so angry last night. Because how can you say that? Unozwa kuti zvakaoma Cookie, but at the end of the day that's my 2 cents zvangu, because I think nyaya yebullying on social media kuZimbabwe inotoda mutemo for it to end, because it's zvinhu zvacho zvakutotyisa the way things are being done, and vanhu vachitosupporta normal people supporting zvinhu zviri zvavanotoona kutoti izva zvinidi support. Thank you, Lynn. Waloza. Aiwa, but munoza zvinhu zvinonetsa Siska. Hatred yacho munozati aimbotamba pseke chita maskiti like zvinoita mhosva zvese. But now it's more like I want to kill you. I want to make sure that you will suffer for the rest of your life. Vamwe vakutenda vachienderera n'anga over this. That's why I'm not saying I'm perfect. I have my own piece. Yandakaita zvandakaita. But you know me. Everybody who know me. Inini handingoya pa Facebook unless I'm provoked. But at the end of the day, ndakazozvudza ndika no, ngavatuki. Vakaita 1-3 years vachingotara zvawanda makambondona ndiri pano. Anytime guy, zvikanzi yeye ari kuhwanda nekuti akarambwa nadziza ndamvura ndarambwa nemurume. Because I know where I stand. Tiranwa nezodzo, but hatingozviratidza. Sometimes aufane kuratidza simba rako pana vanhu vasina basa. It's just like a lion showing its muscles to a sheep. What is a sheep? That's something true. that I can just swallow in one go. There is a lot of bullying on social media. Ndikakudza kuti inini ndiri panapa, I made a comment on profile yaMabridge she had posted nyaya yake marriage yachechi. So someone had posted kuti zvimwe chimbodzika makase munhu arorwa nezuro. So I commented kungoti it will take time since Mabridge ari socialite, so it will take time for you to chill and understand side marriage. Woman from Norway. I think this person went to aenda kuprofile yangu zvikanzi iwe mukadzi wanhingi murume wako ane mwana kuno usazokangana murume wako akamitisa ane mwana koma social media is demonic, I'm telling you. I only said one thing. Ndataura kune munhu one thing ndikati, do you know me? Zvekudaro zvekuti you can just kungovhumuka just like that and just talk that kind of nonsense just like that. Do you know me? Ndakamuudza 2 words ndikati kune vamwe vanhu in this life that you don't know. Don't go around bullying people, because pacho pauchakwara hauzozivi kuti uchakwarira kupi. Ndakamuudza ndikati uchafa usina kurwara. Stay away from me, you don't know me. Zvikanzi ndaichitamba usazodaro because I was just joking. Ndaenda paprofile yako ndikaona kuti uri ani, ndikadzidza ndikaenda kune munhu wako ndikaona. Ndikati saka you decided to go and write that rubbish kuti murume wangu ane mwana somewhere. This is social media. Ko dzimwe hama neshamwari dzange dziripo dzikaona yatove ruma kai yatodyarwa. Imagine aba vanhu manje vanenge vagarira manje vakutokuitirai matare. Hold on one second. Pane munhu hanzi wegamundati hesi ndakuzokufonera idone live. You can actually join the live, darling. I'm sorry if you said hesi netina kuona. Then mumwe handiti hanzi konuko wakamuregera. Guys, inini ndiri munhu wekuti ukandiitira utsinye ndinokuitira utsinye Mwari anokutonga. Saka handina anything to do nanyaya dzako dzakanzunza dzanhubu. Handimufariri. Because she's not a girl child. She's not a sister's keeper. You don't go around and fonyora mwe mukadzi yet iwe uchizoti mangwana uchazoda kuti asi kungone murume. You don't do that. When a man comes to me and tell me about my friends and say, oh, I don't entertain them. Kana kumentertain akada means uda kunyengana naye. Saka ngagare kaiko. And that's it. Yeah. Sorry sis. No, it's okay. It's okay. But that's just life, you know, your social media. And those are vanhu vakawanda, they don't like people have accounts and some people don't even join nyaya. So kune tovene vanhu vari kuenjoya upenyu hwaketina. Kune vanhu vanoenjoya upenyu hwekuona maititi pavanenge vakudawo kupenga vaprovokawo nevanhu vanovaprovoka. Hold on 1 second. Ndinoda kuti vakoma vangu vapedza kutaura. Yeah, go ahead.
Then I used to watch you cooking kare, and I always used to ask myself, this beautiful nakanaka kudai uyu, why achigara achingopinga kudai so pasocial media achirwa achidii uchituka, I would wonder. But ndakazozviona social media is very toxic, and ukazviregerera vanhu the more people support you, the more people are taking sides. Ukatarisa mhepo iri kufamba yemazimbabweans, ndosaka pasina kana even progress in Zimbabwe. There's no Thank you unity, about the there's progress. there is Vakoma mirai nothing. ndingobata mbichani. Mirai. Handi munoona munhu yanonzi Mahumba Stone handi. Hanzi unopenga saka iwe Ndamuona kare uya anotorwara ane mweya wetsvina. mirai munze. Iwewe ndinokurwadza ene ndinopenga. My sister will only ask you something. I don't know whether you are a man or a woman. What are you doing on my platform? Unodii pani benzi. Why don't you just go where you're supposed to be? Kunaona wakakwana. God bless. I don't have time for rubbish. Go ahead, my sister. Just remove or block her. These are the people we are trying so hard. Oh, actually, yeah, I think I need to block her. Yeah, just block her because whether it's her or he, I don't know. But at the end of the day, sometimes some of us, we pray behind the scenes. We pray just to see. Can you imagine if Madam Boss, Amaititi, vese nevamwe vese vakanyatsobatana as socialites? Can you imagine the impact inoitika even for the young generation that is coming? The things that can, positive things that can happen. Iko zvinezvi ukatarisa even now simple things like kuti tiri kuti makadzi do not come because treatment yakaitwa vanhu vekumusha inorwadza. Mumwe ari kuopoza because opposing yacho ndeyekuti haasi kuzama kuopoza. Makadzi ndiwo kuBotswana here sikapinda papi? I don't know because ndiwo kuBotswana here makadzi anenge muchangani. No, ndo Botswana uyu. Sorry first caller ndoda ngokukumbira kumhoresa. Ai second caller muri sei? Hello? Muri sei? Ndiri bo kuri sei? Ndiri right, muri sei? Aiwa ini ndiri bo ini. Sorry you nekusakupa time yekutaura. It's just that I was talking to my first caller. Pane tanga tichidiscuss. It's fine. Yeah, it's okay. Ini ndachida kungotaura kuti panyaya idzi dzafifi, right? Vamwe vanhu vakatoita vana vari kuma like 15, 18 years old. Hazvishamisi, but problem iri kuitika ndeyekuti vanhu vari kukonana naye vachitaura vari kufara and everything kuti amitiswa ye azodai. They used to be friends with my titi. So mamwe my friends vanenge vakuda kuuya like as my enemies, because it's not everyone anoti kana akakonana nefriend yake vanongoleta. Okay, like zvekuti because inini amai ako achawira ndauda kutobva nayo hauti. Handi munoona panobuda futi nema-audios netiti kuti hey, you told me this kuti uyu akadai so hey, uyu akadai so it's that bitterness between those people. I think kuti vakungofarira zvavo but they know kuti ivo maybe vakatoita vana vachitori vana vadiki. Imi muri kutaura izvozvo here sis? Do you remember kuti inini ndane mwana ane 26 ndakamuita ndine makore manganini kana ndine 42 handakamuita ndine 15 here? Yeah, so what's so special about that? Because that and then I was not a celebrity or what? What is it? Yeah, so inongoriwo bitterness and let them talk, but yes, if wachona I think anotori nelife inotori better akatoita mwana ari kuita mwana wake, but vanotori maybe mwana wacho anotori nefuture inotori more than vanhu ivavo vari kutotaura about her. And imagine kutiona ende munozva chandinanzira ndechekuti ana kuviga nhumbu handi akatinga akatopfeka hembe yake akatomira akabata dumbu rake, meaning she's proud of what she's doing. So what's so special about vanhu vakutanga kuseka munhu ane 20? Kwakungoshayavo zvekuita ndopamwe pacho paunonzwa kuti hanzi muroiroira kure kuti vakuru vadiki vakuchi, zvimwe zvacho zvakunyadzisa, zvimwe zvacho zvakugowa, zvimwe zvacho zvakusemesa. You don't know kuti zvichapedzisirawo zvaita sei. You never know. Vanhu vachauya futi on social media vachiseka kana anything. Kana une mwana musikana zvinhu zvokumitiswa izvi hazvisekanwi izvi.
ini ndakatozona una Tatilisha ndikati iwe unoseka vanhu iwe munhu asingakwanise kunzikana kuti unokwanisa kumera matintini kana munhu zvako wakangopuwa shinji plastic oda kutoseka vanhu inotongoriwo bitterness because kana period anoiziya here iye murume uya anopenga. ini ndakatogumuka nemurume uya because inini kwaningiri kwakete yangu handinozvoona handiunyepera ndakazviona kune iro zirume iri rinonzisatenda I swear. inini ndakatanga ndaiona pane munhu akaposta nenyaya yacho obva ndaenda vakomapindira iwona imo mungotaura muri tu mbotaurei muri tu ndimbonyarara aiwa ndati mimi muri tu mbotaurai mese because naimu ndingatongwe nemunhu asingagoni kana kuenda umwedzi ndakatsamwa. No, Tatelicious na Ketina, they were friends namaititi saka vakuda kungorwadzisa nekutaura zvisina basa of which ivo maititi vacho. Inini hangu it's not kuti ndinosapota maititi but ndiri kungoona zvinenge zvichiitika between vanhu ava maititi Tatelicious. Support anyone, you know me, but handidi munhu anoita zvimwe zvinhu I don't support anyone. Ndinosupport vanhu kuti what is supporting them, picking sides and the Snake family, Kate family, this what we family. Zvinhu zvemahubwe, there's no maturity ndosupportine but ndangotanga kuti it's wrong kuti mubhulile mwana. Dai kuri kudzinya maititi unge maititi maivatuka musuno makambona chipindira handi makazvinyararira because hazvine ineni, not because I don't care but I just don't want to be involved. But mukataura nyaya yevana inini I'll be involved. Anything that has anything to do with children, I'm there. And tinoona futi you know what depression and life one don't understand. Life is too short for all these dramas that people are doing on social media. Life is way too short. There's more to do in life than to spend time supporting Ungati football. Hey, me and team so and so. Me and supporting one can give things. She does the 1, 2, 3. She say pa 4. Boom. She say pa 3. Boom. She's got urkunzwa voice rako, but voice rako urkukudzota mara kutokudedza. But no, it's not your time. Then you need to spend waste time yangu samara. I hate to hear ya baby, maybe you're just jealous. I am glowing. And to be honest, Cookie, if it's true that Mwana she's 22, if she's 22 years old, being pregnant at 22, when I'm forgetting. Exactly. Maybe people need reminding. When Tatelicious, they need reminding. Chembera being in Europe sometimes causes people think they're still young. No. Number one, how can you now want to really entertain these men? Could you say, women's meeting? Iowa, reverse your words. Chingo. Ndosaka ndakamuudza nezuro ndikati watoperera pano zvatakutomutaura daisonga takutomuita relevant instead of irrelevant. No, inini pana Tatelicious na Ketina apa, to be honest, ini chandiri kungoona ibitterness chete. Thank you, sir. Saka vanenge vachida kutarisa kuti chii chiri kuitika kuna maititi kana chaitika vofara vopembera vachiita sei vachitaura nezvevana, but I don't think kuti nyaya yokuti tinopinza vana padrama redu repafacebook chinhu chakanaka. Okay, can I ask you a question? Yanduda utopindure in all your honesty. Oh yeah, babe. Yeah, sorry. Yeah. Can we try and look back history of my Titi? When she used to be more on social media and when she used to do what Ketina is now doing worse. I took our van, yes. But people please look at my Titi right now. My Titi maybe 5 years. Okay, she's trying so hard. My Titi, she's been trying to change okay? That's like what Cookie said. Answer, but now Bakoma Makundi Pindurira. Like, can I say something? What I saw. Oh, okay. Sorry, I'm not trying to cut you off. I'm sorry if I'm. It's okay. We're having a debate and it's. Listen, Felicitas Lemuzia, even if Zitare Kunzuka Musada,
takatokurawo isusu tine kamusata munozati inini abvenisasesetirana madhuwe saka tinotomhanya kungwa bani. You understand? But I don't want to lie, that woman here, the reason why I said to you all guys, and I said there's a time where I came to my senses and I said, even why do I even hate her? I'm so sorry. Even though I didn't tell her in person, but I said it to myself, but no, I've forgiven her because it's not worth it. Right. Out of something you never know, zvinogona kunge zviri childhood, zvinogona kunge zviri the way they were brought up and what etc zvinogona kunge the upbringing and what, but maititi pavakasangana nemurume waya handina kuganza mukadzi uya. I never knew kuti maititi can be that humble, and I swear to you mukadzi uya the way she's humble, not kuti kunyengerera murume, but pane vamwe vanhu vanokuti vanokupinza panzvimbo yekuti wega tsoka haunide kuudzwa, but wega unotonyara kutoita zvimwe zvinhu. About your point yauri kutaura yeye, you know kuti sometimes unofadaya in life zviya zvokuti unozopedzisira waona kuti uri kuita maproblems in life, ndosaka usingawaniwo maybe munhu anomira newe unobva wachinja. So inini as I see Maititi, I think vakaonawo kuti the way yavaive yanga ichitori problem, saka vakazozvichinjawo kuti unosangana nevanhu vekuti ka une trama dzako ka votokupinza mumotrama, but Maititi I swear unoziva mura uya kana kusimba kwake kwamunomuseka kuyaka rugare munhu kana uchikondisana unozoona kuti unoita machako unoita bvitya unoita kuita matama ndonhu nachazi yesurgery gone wrong what vachimutuka, but all those things zvinomuda kuita body shaming yacho mapecheni anenge akajamba. Oh, sorry for my language. Musadaro vanhu usapeke mumwe munhu especially kana uri munhu mukadzi, don't ever, because you never know what God will bring for you tomorrow. It's bitterness. I am meeting inini hangu in all honesty picture yake inini hangu hatinyanyo pinda like red and white tiri teseka even though tiri ana madhuve, but munhu wekuti ndikatoona chinhu chakanaka ndinotolaika because chinhu chakanaka but my titi she's very mature. Izvi zvese zvamakuda kumuitisa ndochanguchiona kuti anogona kukupindura but in a humble way. Waimuziva maititi maititi ekubvisira kana braka palive achitokuudza kuti we all learn from our mistakes sometimes, you know. Anga vatimusiya zorore, and you know what manje zvinoita Mwari, the more yavanomutuka the more grateful she's becoming. The more they talk about vanhu hanzi shumba ichembere shumba chichi maititi vodanana amufona matama amaititi aya havana ava kuti masipemu zvakazara saka dai tiushumba ngarisipemu zvavaikwanisa kutundira here iwe kana wanyakanaka zvinooneka isapotama size 22 mugoni wemunhu panyika, mugoni wemunhu rufu chete kufa kwemunhu ndo mugoni wemunhu. Taura hako iwe. Because vanhu vangavakwanisi. We have to understand kuti vanhu vakamboita ushamwari saka vakungotaurawo like wanga usiri ushamwari inyaya yekuti one was looking for fame, one was looking for just comfort. Ndikuudze nyaya namanjenjeje mirai vakoma muda kustopa imese muri tu mukada kutasana namanjenjeje the only ndakashandiswawo inini ndikambonzwa ndiri shamwari then munhu kana awana zvaada kuita obva kusvipa the same thing mura akashandiswa because isana manjenjejeka we love when we love but isusu kana takuretaliata takunzi tismasaskam takunzi tisinopenga vanhu vai vanokushandisa. That's why I don't have a friend or best friend or acquaintances or whatever bullshit they call it, because ndakatoona kuti vanhu vaiuya mulife mangu vaingova vachindishandisa votora zvavanoda maybe angasina malove nemalife oya otora zvinoti in the name of yekuka anozivikanwa atora obva aenda. Yeah, inongori nyaya yekuti ava vanhu ava vava maenemies, so
you know, ma-enemy api ivo vanhu vanenge vakauchirana kuti ini ndida kuyazoshandisa ningi hati havakawirirane ndosaka vachifarira zvinenge zvichiitika vangangotanga kuwirirana here zvangofana iwo waenda iwo uri shumba handitika uri kuenda munzindini mudondo uri kunyangira rabhi paunoibata une basa nekuziva kuti uchaibvarura sei here ka chako chekuti kukuguta vamwe vanhu don't know how to move on kungosiyana nenyaya dzakawanda-wanda, you know, ndo pane nyaya ipapo kuti vakutotarisa kuti kana pakangoitika anything they see like a negative thing towards munhu wavakangotamba naye vanototaura nezvazvo, saka tatozvijaira, we don't even support that. Tinenge tichingoonawo tongoti but vari kutaura vana vanotaurwa vatoni havatongopindi ipapo kuti why don't you just say kuti munhu uyu ndakamumaka saka mutaura about that person, not munotaura nezvevana and everything is good because vese kuti sakiki uyu anonzani ane mwana musikana, we don't know kuti chii chichaitika mangwana wachasekwawo so zvakangofanana. Ane 22, it's not kuti ane 14 years zvokuti vanhu vangatoti zvashamisa 22 years zvega akatofika zvaitamisira kudhara you supposed to understand something. Pana caller number 1 please, your phone is having ndakuda kutaura kuti ndakudropa ndakubuda ndoteerera ndiri pasi. Oh, okay, all right, thank you. All right, sweet, bye bye. Hello, ndairi kunetsa ndeyekuti whether mwana ane 15 ane 12 ane 11 ane 10 ane 20 ane 50 inyaya yekuti chifoni ichi chatakapuhwa tikauzwa kunzi you must supposed to record. One thing that people, they don't understand about this life, let me tell you something, sis. You will understand when I finish. Isusu tinoudzwa kunzi we came out of slavery anditika tichiudzwa kunzi what we are still in that slavery. You know why? Because the minute that white man gave you that phone and you'll be able to record your own person, you are recording your own sisters, you are recording your own people. You are already a what? What are you? That's why we kill each other. Ona mkomana akauraya mukadzi wake nevana. Ona zvinoitika every day and now and then. Takapuwa chinhu one. That magnetic thing chekuti chitiudze isusu kuti what we supposed to do and not to do. So girl, it does not work. It will never work. And vanhu vanenge vachitosapota because I've seen ndakamboposta saka sekunzi hanzi makabuda muslavery, there's nothing like that. We were told that phone is gonna make us hate one another. Yeah, that's why ndokwanisa kukurekodha ini ndotumira Talini, ndotumira Chihoro, ndotumira this person, ndotumira Patricia, ndotumira this. Then at the end of the day, now tane gang ready ndechikunyana ningi yo chindinyana ningi yo chidaina ningi. No problem yedu isisi semazimbabweans hatina rudo shem. Yeah, ndosaka utona tiurayana. Hatina rudo. Kungoda ukangoona mumwe munhu akuda kubudirira so makutotanga kutoda kutotsvaga maybe zvima negative things zvaakamboita kana chichi just to bring that person down, of which hameno kuti I love you so much. How are you, Flamboyant? I love you. Awa zvakaoma ndosanda kukuudza kuti hatina kubuda muslavery, tisongorimo because daitanga takabuda takangopuwa mafoni aya yo maiphone aya tikanzi mira tinyatsozvigadzirisa nawo zvione zvazvinoitana. And hatisi kutombozviona tinotofunga kuti harudo that's the reason, sis, if you see the first live I did after a very long time, it wasn't even live because I didn't come here ndichitsvaga live, but ndakaita ka clip kandaitaura na Sabina to show how much hatred someone had from sister to sister. Ndakatomti Sabina, record me.
Did I know what so yeah, what I said I meant it. But why did she have to do that? I wanted to see if she can prove my loyalty. No wonder why she does not have my number. Yeah, mawana. At least kana ukatozviitira kuda kuona kuti munhu akaita sei and then Ndosaka ndakatozouza shamwari yangu ndikati usambofoka pamukadzi uyu nhamba yangu. I swear. Usamupe nhamba yangu. Gara nematu zvako ikoko nevanhu vako ava. And since that day yakaita zvakaita izvi. Ndakanyatsoziva kuti ya ndiri kudhilana naJezebel. Oh, inyaya yaDudu. I think it was Dudu handi. Aiwa, Dudu anga akufonerwa naSabina ari mumba mangu. Ina Dudu tiri kutodya muriwo tiri kuenjoya. Handitika. Then Sabina ubva nditi ndaona waposta kuki. Let me say haiti kuki. Tiri kutaura after achingoramba unomuziva Sabina, she's a gaslighter. Akaramba achitaura nyaya achitaura bhaso nditi une problem na Ketina here? Ndikati no. Une problem na Ningi here? Ndikati no. Zvikanzi what about Nubu? Ndikati why you asking me? Zvikanzi unoziva kuti Nubu ndiye akaparadza imba yako? Ndikati no Sabina, you're very stupid. Aiwa pa WhatsApp or messenger with something. Ndikamuti handina munhu akandiparadzira imba yangu Sabina. Don't get things twisted. Ndopakatangira nyaya. Ndoba ndachomuti Sabina, the way you're talking to me seems like you're recording me. If you really want to record me and you want me to talk about nyaya Nubu kuti ndimuudze how much ndakamumaka sei, record me proper. Ndobva handiti give me 2 minutes of a phone number zvikanzi sorry conversation yese yataita naachikurekodha. Saka kana ndakataura newe 3 hours before wazondirekodha, how come uri kungoratidza tumaclip te20 minutes usingaratidze the whole time ndakatoudza Dudu ndiri mukitchen ndikati I don't want to talk to her. First thing I did, akatonditi no Sabina, you know she's changed, just talk to her. Pandatiita zvekufinya mafesi yangu ndikati what do you want? Then all of a sudden ndiye akuisa tumaclip ekuti kuda kutamba unoziva zvezvemamind game ekupenga kana ane nharo ngaaise 3 hours dzatakagara tese pafoni paitaura naDudu before I pick up the phone. Why can't she do that? Ndozvakazonditsamwisa zvandakazomubvunza ndikati Nhumbu ndakamuvenga because she's not a sister skipper. Shamwari yangu inini dzaindiziva dzese ana Ketina ana Kefi anani havanambobvira vabvuma kutora platform kuti vataure nemurume wangu, whether he was crazy or he was drunk or he was stoned or I don't give a shit. But iwe une right yekutaura kuti uda kundijustify where you don't know me. Then kana wazoona zvinhu hazvichakufambira mulife mako iwo wakuona ungewo ndiwewo wakapenga. Handidi munhu anondidaro. That's why I don't talk to people. Unongondirecorder for what? Ashley, try and join again, Ashley. I don't know what's wrong with the phone. Try again. Unoramba uchirecorda munhu unomurekodere. Why would you record me? Like for the F what? Ndakakudza kuti recorder. Then over poster. Then wakawane my love nema likes. Opo wachi 10 cents na Zuckerberg. 19 cents na Zuckerberg. Bitch, I work for my money. I'm not petty. And this is so lame. Saka next time when my friend is here and you start recording, I will never talk to you. You have lost my trust. I used to think you are a nice person. You talk to him, but you don't go to a big sis. I didn't know you're such an asshole. So I don't care whether where you want to take this story. Did I say I hate Nubu? Yes. Did I say I will deal with her? Yes. Did I refuse? No. But you're not smart. And as for that bitch, ngashindudza tanze kukwa chembera. Baby. Can only 35 years. And I'm only 42. And you look at this bitch. And you say this is Kuchimbera. What do you call your mom? Or your grandmother? Like I said, I don't come here for problem anymore. I am a very nice person. I don't talk to people. I don't tolerate people. I don't even have anyone
Anokudza kuti anonoka dhorangu. Okudza. And worst part of it, nobody even know my number. Ndotamba ndega. Do you know why? Because when I nearly died, who was there for me? Nobody. This guy don't have time. You're expecting me to shout at you. The shoes are my vulgar. I'm no longer that person, baby. God bless you.